kwavari kupi. At the same time, knowing where you are watching us from is also important for administrative purposes. Is maybe probably to tag somebody whilst we are still fixing the volume issues. You can also tag somebody if there is anyone that you believe or you feel that should be coming through. Whilst we are doing that, let me sing a certain song that we used to sing when we were young. When we were young, there is a certain song that we used to sing, and we want to go back to that particular song whilst these sound issues are being sorted. We want to go back to that song because it has got something to do with what we are going to be sharing today. And that song we were singing it at Sunday school. Takanga tichiimba pa Sunday school. Ine tumashoko tunenge twaiti kana mtoro wazorema usatye nokuti ndinewe, kana mtoro iwo wazorema usatye nokuti ndinewe, usavunduke usavunduke usatye nokuti ndinewe, usavunduke usavunduke iwe usatye nokuti ndinewe, kana mtoro wozorema usatye nokuti ndinewe, kana mtoro iwo wozorema iwe usatye nokuti ndinewe, usavunduke usavunduke iwe usatye nokuti ndinewe. Saka taiti kana takuimba manje song iyoyo unenge wasvika pamwe panhu panenge pachirema, even as a young person ukasvika pamwe panhu panenge pachikuremera, you see things are not well and so forth, and then you want to encourage yourself. Remember last week I spoke about David, and we said David encouraged himself in the Lord during the course of the week when we were sharing, and this is where we want to pick it up from. Ndosaka maona tataura kuti aiwa regedza kutya shinga pane chimwe chishona chakazotorwa kundevele chinobva chanzi chinobva pawedhre kuti isivindi, iva nechivindi, kana kuti wane mwoyo wakasimba, kuti iva nechivindi chekugona kuita zvauri kuda kuita. Regai tinamate. Baba, muzita raJesu weNazareta, takutendai masikati ano. Tinoda kuti nyasha dzenyu kunyange kune dzimwe nzvimbo ari manheru kana mangwanani dzidururwe pamusoro pevana venyu. Help us to understand your word and to be able to interpret it in a way that will cause somebody's spirit to be restored. I pray, mighty God, in the name of Jesus. Amen. All right. Ndinovimba kuti Mwari vachatiitira zvakanaka. Nhasi tiri kuverenga kubva kubhuku yaJoshua chapter number 1
I want to read a very common scripture, Joshua chapter number 1, a very, very common scripture that I want to read here. And tinogona kubatirana pamwe chete tese, chapter number 1, verse number, let's read verse number 9. I will go back to verses 6 and 7, 6, 7 and 8. But for now, let us go to verse number 9. Chibata obhaibheri rako, obata kana uri kutarisa pafoni, kana uri kutarisa pai, chibata ugonewo kuona what is happening according to the word. Zvakangokoshawo kuti dzimwe nguva ukaona wapuwa vhesi woritarisa cross check it. Dzimwe nguva paridzi tinomboita mistakes, kana dzimwe nguva pamwe tikangodero ndazoverenga pasiri ipo. Mwari vachiitira zvakanaka munyasha imomo, tine chingova munyasha imomo. Verse number 9, have not I commanded thee, be strong and of good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. King James Version, have not I commanded thee, be strong and of a good courage. Be not afraid, neither be thou dismayed. For the Lord thy God is with thee, whithersoever thou goest. Now in short, Moses achitungamira vana veIsraeri kuenda kunyika yeKenani vachibuda muEgypt. Vanotenderera for 40 years after crossing the Red Sea. Vachitenderera imomo, you will find out kuti dai neimwe nguva tatiri kutarisa nenyaya yefomation religion yaone kusimba kwavo mukutenda kuna Mwari. Panguva iyoyo pakaitika zvinhu zvakawanda, ndo pakapuwa mitemo ine gumi, and all these other things happened in between. Ndo panorohwa matombo achibuda mvura, ndo panosvikwawo pananamara pamvura dzaivava dzichishanduka dzichidima, Mwari vachita minana, zviuta zvichiuya pamwe chete nezvingwa zvavakanga vachipiwa zvemana. Now at this particular juncture takunopinda muna Joshua chapter number 1. Inongonotangira Moses kuti Moses paakanga afa, Mwari vakabva vangonanga straight pana Joshua mwanakomana waNuni. This is verse number 1. Vakananga pana Joshua mwanakomana waNuni, and then he appointed him to cross over with the people. Moses was not allowed to cross over because of certain things that he had done. Zvakagumbura Mwari. Mwari vakati chikwira pamusoro pegomo chiona Kenani nyika yacho, mission yako yapera, iwewe uchizorora pano, but somebody is going to take over. And that somebody was picked up as a person who had been an assistant of Moses. Verse number 1, now after the death of Moses, the servant of the Lord, it came to pass that the Lord spake unto Joshua the son of Nun, Moses' minister. Kurati waka minister, munhu wakashumira kuna Moses panguva irenje. Mwari vakaona kuti uyu ashumira kuna Moses ngaatapurirwe nechizoro chekugona kutungamira kuita take over kubva pana Moses. Pane something chandoda kuti ukurumbidze kubata iko zvino, chisine nenyaya yedu, but chinoda kungokosha kumukristu wese, kuti pese paya paunoenda uchinominister. When you minister unto others. When you are ministering to those that are ministering to you. Paunoenda uchibobatawo mabhegi amfundisa wako, paunoenda uchiitawo maerrands aunenge uchinzi nemunhu waMwari chakati nechakati, ipo paya pane zvinotoitika. There is some transference that happens inotozikanwa kana nedenga. Ndosaka kuona kuti Elijah patime yaakanga akuenda akazosirwa anointing ndiElisha, even though kwakuine chikoro chevaprofita ainzi school of prophets, but iko kwakuna kunonhongwa munhu, kwakanhongwa munhu akanga achiminister kuna Elijah ainzi Elisha. There are certain things that you can also pick up. There are certain appointments that can also happen. There are certain advantages spiritually that you also get when you minister to a minister. I hope somebody gets me right there. When you minister unto a minister, urukushumira kumushumiri, kune zvazvinongoita, kune dzimwe nyasha dzakangochengetwa naMwari pakadaro kuti paunenge uchiita uchimhanya. Remember Peter, James and John
Jesu paakanga achizoenda kunoita zvimwe zvinhu zvakanga zvisingade vadzidzi vese, he would call James, Peter and John, James, Peter, Peter, James and John, Peter, James and John, and eventually when he goes, he says to Peter, I'm giving you the keys, ndiwo wakutungamira church. Even though Peter akambenge amuramba amuita deny, he restored him palake paakanga akunomuka. Ndobva amudzosa, ndobva atopiwa iye kureva kuti ipo paya paunenge uchiita rub shoulders with the ministers, people who are ministering the gospel and you are serving, hauna chauri kurasikirwa nacho. Kune dzimwe nyasha dzinogona kungokuloketa saJoshua dzekuti ndiwe wanga uinaye ende ndiwe wakutozopiwawo chizoro chekuti you take over from there. So whosoever has ministered unto a minister, whosoever is a minister who is watching me, who is ministered unto a minister, at a certain point I declare and I decree, mwaringa vambokuitirawo dzimwe nyasha dzekumbokunhongawo pane mamwe ma-appointments, dzekukunhonga pane zvimwe zvizoro, dzekukunhonga pane mamwe majuti anoda kuitwa anenge akutsvagwa munhu ane chizoro chinenge chemushumiro wakashumira kwaari. My God and my Lord, toda kuti pfuurire mberi nenhau yedu. Moses afa, Joshua achi-appointwa. From verse number 2, you discover God begins a process yekusimbisa Joshua, yekusimbisa until he gets to verse number 9. Ozoona kuti iye Joshua anozotanga kuita basa ku verse number 10. But what happens from verse number 2 to verse number 9? It's God giving Joshua the authority. But there is something upon that authority chatoda kutaura nhasi chatanyora pamusoro wedu. There is something chinoitika paanenge achida kunomupa that kind of authority, achingopedza kumuappointa. God goes down and says ndakanga ndina Moses. The Bible goes down and says ndakanga ndina Moses ndichange ndiinewe. Ndobva vanoti there shall not be any man, verse number 5, there shall not be any man who will be able to stand before thee all the days of thy life. As I was with Moses, I will be with thee. I will not fail thee, and I will not forsake thee. Let me declare this unto somebody right now. Kana Mwari vakakupa an assignment, he will never fail you. And kana Mwari vakakupa an assignment, he will never forsake you. Chese chawakanzi naMwari unofanira kuita as long as chakabva kuna Mwari, Mwari havafi vakakurasa hama yangu. Chinodiwa manje ndo chiri kubva paverse 6 kunosvika paverse number 9 pataverenga. But one thing that I want to assure you, tichitotanga kudai ndechekuti kana Mwari vakakupa an assignment, kana Mwari vakakusimudza mune imwe nyika vakakuisa mune imwe, kana Mwari vakakusimudza mune rimwe guta vakakuisa kune rimwe, kana Mwari vakakubvisa pane rimwe basa vakakuendesa pane rimwe, kana Mwari vakakuburitsa mune imwe relationship vakakuisa mune imwe vari Mwari, kana Mwari vakakubvisa mune imwe project vakakuisa mune imwe, vakakubvisa pane rimwe business vakakuisa pane rimwe, vakakubvisa pane humwe ushumiri vakakuisa pane humwe, as long as it is God who has done that, be rest assured tsika yavo avachinje zuro nhasi namangwana. When he says I will be with thee, I will not fail thee, and I will not forsake thee, when he says there is no man who will be able to stand panzira yako, I like this one. No man, there shall be no man, there shall not be any man who will be able to stand before thee all the days of thy life. Hakuna munhu wakasikwa nenyama, hakuna munhu wenyama unorarama uchagona kumira pamberi pako as long as that assignment is coming from God. I hope I'm talking to somebody right now. Ndoda kuti ugare wakazviziva kuti paya paunenge wakuita madhauti ekuti zvino Mwari vacho vanokundisa vanhu vakungotaurisa vanhu vacho vari kuti chakati hakuna munhu, as long as it is God who has assigned you, there is no man ane simba rekugona kumira kwanzi kungomira pamberi pako. Chinonzi standing before, it means munhu arida kumira kuisa a barricade pamberi pako. As long as that assignment has come from God, as long as you have been allowed by God, as long as the heavens have opened for you to do it, as long as the heavens have spoken for you to do it, as long as the heavens have given you the dream to do it, it shall be well with you. No man, no prison, no pit, no jail, no nothing, no Potiphar, no nothing will be able to stand before you. No Pharaoh will be able to stand before you. Am I talking to somebody right now? Kune nyasha dza Mwari dzakadururirwa munhu pega pega paakapiwa an assignment yokuita naMwari, pega pega paakapiwa a vision yokuita naMwari, pega pega paakapiwa a dream naMwari yokuita. Kune dzimwe nyasha dzakaregedzerwa pazvinhu zvakadaro. Let me tell you something. When God assigns you, he shall be with you. And when God assigns you, he will make sure that assignment
inoitwa zvakanaka. Dambudziko raMwari manje nderinotangira pavhesi number 6 pavanobva vati be strong and be of good courage. Handisi kuverenga yese, just the beginning of verse number 6. Be strong and of a good courage. Strength and courage. Mwari muri kutaura nyaya ipi? Verse number 7. Only be thou strong and very courageous. Strength and courage. Onyora zvimwe zviri pazasi. Verse number 8. Ndobva yanoita kunge yarasika mbichana. Ndobva yanoti this book of the law shall not depart out of thy mouth. But thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. Inoita kunge yazoti njenge tambenge chinzi strong courage. Verse 7 strong courage. Takwenda pa verse 8 yobva yanoti this book shall not depart. Chapatsoka pa verse number 9 ndo yataverenga manje. Ndobva yati have not I commanded thee, be strong and be of good courage. Pesa pa problem ina Mwari kuna Joshua aisiye zvimwe zvinhu zvese assignment vamupa chizoro chatoitwa chatoe pamusoro pake zvese Moses vakaticha zvese zvinodiwa zvaitwa, but kuona Mwari pakushandwa mavhesi anenge matatu achitaura chinhu 1 kureva kuti problem yaMwari naJoshua ndeye kuti murume uyu dambudziko raanogona kuita pakuita assignment yangu ndeye kushaya strength and courage, boldness, kubvisa kutya. Mwari vakatarisa vakaona kuti Joshua yes chizoro chiripo, but kune chinhu chinonzi fear chichamutadzisa kuenda kunoita accomplish that which I have assigned him to do. Vakapedza mavhesi matatu, akareba mavhesi matatu mubhaibheri achingoudzwa chinhu 1 kuita kunge Mwari vakanganwa, kunge varasika njere, kunge vadi kuti vambotaurazve vodzoka, vombotaurazve vadzoka, vombotaurazve, kureva kuti kune chimwe chinhu chavari kuramba vachiemphasize chandiri kuda kungotiwo nhasi masikati anhasi pane anhasi ishumiro chibatewo palife yako. Kune chinhu chinonzi strength and courage when God has assigned you, and this is what we want to pray for today. Dai Mwari vagona kudyara zvinhu zviviri izvi kwauri, chinhu chinonzi strength and chinhu chinonzi courage. Whenever God has given you a dream to pursue, either as a family, as a community, either as a church or whatever it is, chawapiwirwa a dream, even as an individual, 2 things that will fight you: fear, lack of strength, and lack of boldness. Lack of strength and boldness and fear, zvinhu zvitatu izvozvo izvo ukagona kuzviadresa, wapiwa an assignment naMwari, uchaona kuti zvinhu zvese zvawakatarirwa naMwari zvinobatika. Ma-assignments ese awakapiwa naMwari anobatika. Hama yangu, regedza kutya, bvisa kutya, uise ushingi mauri kana Mwari vakanga vakakuassigna. I've got people that are watching right now vari in the diaspora, vakabva kuZimbabwe vakaenda kune dzimwe nzvimbo vakadii vakaita sei. What verse number 2 says? Jordan, Moses my servant is dead, but now therefore arise, go over this Jordan, thou and all his people, unto the land which I do give them, even to the children of Israel. In verse number 3, every place that the sole of your foot shall tread upon, that have I given unto you, as I said unto Moses. Every place yawatsika, mwana waMwari rega ndikuudze, Mwari vakakutsikisa nzvimbo iyoyo watora chikuriri. Mwari vakakutsikisa nzvimbo iyoyo watotora chikuriri. Progress yako iri munzvimbo iyoyo, prosperity yako iri munzvimbo iyoyo, kubudirira kwako, kupfuurira mberi kwako, kuovakama kwako, kusumuka kwako kuri munzvimbo iyoyo. Pawakatsika ipapo pauri, wherever you are, pawakatsika pauri ipapo, pawakatsika. I hope I'm talking to somebody right now. Where you are setting your foot on, and I don't care whether it's in Greece, it's in Ireland, I don't care whether it's in Australia, whether it's in Marabastad, in Pretoria, Cape Town, wherever you are, whether you are here in Texas or wherever you are, Boston, as long as God has allowed your foot to step there, and it's an assignment from God, even for your family, even for yourself as an individual, even for your church, even for ministry, whatever it is, pawatsika pese, Mwari vanokupa simba rechikuriri, regedza kutya,
Right now as I'm talking, ndiri kutoprofita umwe munhu ipapapa. Kune mumwe atori neconfusion yekuti ndiri kuenda mberi here kana ndiri kudzoka kumashure. Mwari vanoda here kuti ndiite izvi kana kuti kwete. Koenda Mwari iwe, Mwari vakambokutendera. Do you know kuti wherever you are right now, kune umwe munhu atori neshungu dzekuti denda katouyo ipapo. Kune umwe munhu izvozvo atori busy kumhanyisa mapepa ekuti pawakatsika ipapo atsikewo anongoti ini ndikangotsikapo chete zvinhu zvangu zvafamba. Iwo ndo pauri kuita kakuita zinyekenyeke kuti zvino Mwari ndinotya zvino vanhu vakandiudza zvakati. No, as long as it is God who has given you the ability and also the things, the resources that you need kuti utsike panzvimbo ugarepo. Mwari vakakuisa ipapo, vari kuti ipapo pandatokupa watotora ndepako. Haikona kumbogara wachifunga wachidzokera kumashure. Regedza kuita pfungwa dzekuti waenda mberi wadzoka shure, waenda mberi wadzoka shure. Ndoita here business iri ndoregedza. Mwari vakataura ndipinde here murelationship ndiregedze. Mwari vakataura here kuti marriage ndiregedze ndipinde. Mwari vakataura here kuti basa iri ndipinde ndiregedze. Mwari vakataura here ndite chikoro ichi kana kudira. As long as God has given you a dream and a vision and places you in a place where you step with your foot, you have taken authority over that place. I'm speaking to somebody. Regedza kutya, bvisa kutya kwese. Mwari vanewe. Ivo Mwari vanofamba newe. Remember yatoramba yatongodzokorora mazuva ese interview yatove anthem yokuti God is walking. Kunyange ndikafamba mupata wemvuri nemumupata wemvuri werufu, even though I walk through the valley of the shadow of death, you are not walking into the valley, you are walking through the valley. You are not walking into the valley, you are walking through the valley. Uri kupfuura. Even nemunana COVID imo mutichapa matestimony ekuti rimwe gore pakauya chimwe chirwere chakavharisa nyika asi chinenge chapfuura. One thing that we know, don't be afraid. Zvichapfuura. Whatever you're going through right now, usachka mwana wa Mwari. Mwari vanewe. Mwari havakutenderi kana dai zvakanga zvisiri zvako. Mwari havaikutendera. Machallenges wakaita go through kuti usvike pawasvika apa, Mwari vanewe. Wozongokusiya nhasi. Imagine kwawabva nejeni yacho, imagine pawafamba nerwendo rwacho, imagine kwawakatangira nepawaari iko zvino, nezvawanga waachivha. Wadzokera here kumashure. Mwari vari kuti usatya, ndinewe. Usavhunduka, ndinewe. Usaneta, ndinewe. Usaita chiramwa, ndinewe. Usadzokera mumashure, ndinewe. God is with you, fear not. Bvisa kutya kwese. God is with you. Mwari vanewe. Mwari vanewe. Mwari vanewe. And you know what he said? It's quite exciting kuti pavanoramba vari kudzokorora kuti usavhunduka, usatye, usavhunduka, usatye, usavhunduka, usatye. Kureva kuti chiri kudzorera vanhu mumashure vakawanda kuvhunduka nekutya. Ende kutya kwese kunouya nekuda kwezvaunonzwa nekuona. I'm going to give you 2 examples. Dzichakubatsira. Rimwe gore. This one is a funny one. It happened in reality. Kuti rimwe gore pana musekuru wedu so vaigara vachingoita nyaya, vachingokurukura nevanhu, vachingodidi. He loved to talk. Saka rimwe zuva vakaenda pamwe kumba kwedu ndo pavanosvika vakataura. Isitanga tisipo nana baba taenda somewhere, but mwana vanga varipo kumusha uku. Ndo pavasvika ndokugara nehanzvadzi dzangu nemadzikoma angu, ndo pavatanga kuvapa lecture. Lecture yavakanga vachipiwa ndeye maoparetero akanga achiita zvidhoma mumaraini nevanhu vakarohwa nechinyi zvese nekuti zviri kunetsa zvaita sei zvivanda zviya zvishiri zviya kumusha uku gokwa. Saka vaswera vachipa lecture ndobva zvavo ndobva vaenda kuwa vakaenda. Isusu takazodzokawo leta. Tadzoka leta ndobva tagara tichidya paya. Kuno mumwe akangonopinda anzi ndanotora plate mumba mune another room. Paakaenda imomo makabva mapinda imbwa. Saka imbwa paya yakapinda muswe wembwa wakangopfuura nepagumbo rake, wakananaira. Mamuri murima anga asina kubatidza light. Akabvamo achiridza mhere. Paakaridza mhere achibvamo achitiza, vamwe vese vakanga vapiwa lecture iya masikati vakatiza vese vakaenda kunohwanda kuseri vakati isusu tiri kushaya kuti what is happening. Saka isusu takanga tisipo takangogara so tichitarisa kuti what is going on, chii chiri kuitika, kochii. Vana baba kutobvunza kochii.
vese vaenda kunowanda pakazonzi imbwa yapinda vamwe vanhu vakutanga kubuda manje vakutanga kuvhomoka one by one vachiuya vakati but why is it that imimi mese mamuri panapa ndimangutiza kuenda kunowanda chii chaswera chichiitika ndopakanzi sekuru vanga vari pano mwakazondiya akazobuda pachena kuti sekuru vanga vari pano vanga vachititaura nenyaya yezvidhoma nene saka tangofunga kuti uyu paabva achiscreama ndofunga ndo zvatouya zvatomubata saka tatakutiza manje tichida kuimplementa zvezvi zvatanzwa nyamba chinhu chakaisa mavari inini nekanzvanzi kangu kadiki takangoramba takagara taitoshamisika kuti what is going on ende chakaita kuti tirambe takagara ndinototenda kuti inyaya yekuti tisiri part of that lecture like takanga tiripo masikati iwayo taitorovawo pasi tichitotsvagawo makona ekupinda nemapfuwa ekuenda pasi pawo but the fact yekungoti pane zvakaswera zvichifidwa ndo yakaita kuti vamwe vese vavhunduke vachinotsvaga kuwanda. When God has assigned you to be in certain places and doing certain things and in certain relationships and in certain workplaces and so forth, ukanyanya kunzwa kutaura kwevanhu maningi uchaona kuti assignment yako chinhu chinoirwisa ifiye. Kushaya courage, kushaya boldness kunokonzerwa nezvakawakanzwa nevanhu. Munhu anenge achikudza kuti kana wakadai mapepa akadai abude, kana wakadai mwana wako aende uko, kana uri uko zvatooma shamwari watovharirwa, kana watodai. Saka iwo watombozviita. Mangwana ndanjimbotaura naMwari ku UK pandaticha pane imwe group. Ndikati the first flight wakaita ku UK, whether it was 9 hours 13 hours kwa Zimbabwe uchienda, musoro mako manga makazara zvinhu and you had a vision and waitoona nedzimba dzauchavaka, waitoona nechichese chauchazoda kuita kana uchinge zvinhu zvako zvafamba zvakanaka. Flight iyoyo inoita pfupi nekuti uri kuronga nekufunga kuti wamana ndakuenda kunyika yekuti kana ndakutanga kushanda inini first month ndichavakira vabereki vangu chakati nechinechi. But zvazvinozoita manje ndezvekuti that zeal yaunga uinayo even first 2-3 weeks urimo imomo zeal urimo uchishanda uchidi, unozoti wachitanga kunzwa vanhu vachikuudza kuti garai pasi vatete dzikamai takambozviedza zvikaramba, garai pasi takambozvitraya zvikadai itaiso. When you begin to feed these ears, unotoziva kuti kana wakufeeda nzeve idzi nezvinhu zviri kubva kuvanhu zvakawanda, you are fighting the mission that God has placed upon your life. Ndikatotaura kuti Joshua achiudzwa naMwari rutatu Mwari vachiramba vachidzokora vakaziva kuti paanongobva apa achienda kune vanhu chete akutaura ndindazi ndiri kutungamira, vanhu vanotaka kumudza kuti iwe Mozi chaiye Mozi mudhara wedu aifamba netsvimbo yairova matombo achita mvura, yairova mvura dzichipatsanuka. Mudhara Mozi wakatadza kuti yambutsa, iwewo ndiwani mudhara Mozi pachake akabva nesu kuna Faro, akanetsana naFaro akauya panapa zvaramba afira pamusoro pegomo, iwe unoti yambutsa ndiwani. Saka Mwari vakaziva kuti chinhu chicharwisa Joshua inyaya yekuzonzwa. Saka kuti ndigadzire nzeve dzake, rega nditopedza chikamu chechapter ndichingodira kuti usatya ndinewe, kuti by the time yaanobva apa achienda kunotungamira vanhu paverse number 10 akutoziva kuti achero vanhu vakati chakati, but nzeve dzangu dzazara kusatya. And I am saying this to you, child of God. Whatever assignments, whatever dreams that God has given upon your life, don't be afraid and stop feeding yourself too much with what people who have not assigned you are saying. Regedza kuramba uchifidha nzeve kubva kuvanhu vasina kukutuma. Iwe wina akakutuma anogona kukuudza zvichaitika kumberi nezvichaitika kumashure. Unoziva kuti vanhu vakaramba vachipa zvinhu so zvichifidha zvichipinda unogona kutopedzisira wakutodhauta kuti ndiMwari here vakakuisa paura. Unogona kupedzisira wakufunga kuti ndiMwari here vakandipa munhu wandinayo. Unogona kupedzisira wakufunga kuti ndiMwari here vakandipinza pabasa randinaro. And when you begin to listen, ndopaona kuti munhu anosvika pabasa so he's working very well, very hard, haasati ane shamwari dzakawanda and so forth, zvinhu zvaanoita ipapo zvinenge zvichiendeka. But mushure mongo wazojairira manje vanhu varipo uchidiwa ane shamwari dzakawanda dzechikudza kuti boss ava vaite, headmaster ava vaite, ani manager ava vakazodai vakadai, you also begin to create enemies and so forth. So panonopera gore watovewo muka clan kevanhu vanenge vakacreate ma enemies kana basa racho uchaita wakutodzwa kunzi aiwa unofane basa panapa uri pedzita wakawana riripo sitakangowana riripo haupedzi. Saka vision yawina, the dream to work hard and do things, inodisturbwa nekuda kwekuti wakazononzwa. This is what God is trying to give unto Joshua. Haana kuendesa Joshua kuvanhu kuti enda unobvunza vanhu kuti vari kudei. No, akangoramba achihama kuti fear not,
fear not and be not be dismayed. Word rekuti dismayed rinoreva kuti haasiriye ari kuzvivhiringa, uchavhiringwa nevanhu. Saka akudzwa kunzi usadzoserwa mumashure nevanhu. Mwari vakatoziva kuti vanhu itsika yavo kudzorera vanhu vamwe kumashure. Itsika yevanhu vakaona uchifamba nespeed yakanaka kuda kukudzorera mumashure. Itsika yevanhu vakaona uchiita tunhu tunooneka tunobatika vakudzorere mumashure. Itsika yevanhu vakaona uri progressive kuda kuti upinde mubracket ravo. Itsika yevanhu vakaona uri munhu akazvinyararira kuda kukupinza mumakempu avo so avanenge vainawo so. Itsika nemaitiro evanhu. Mwari ndo yavari kuda kurwisa pana Joshua voti please be not be dismayed. Usadzorerwa kumashure. I hope I'm talking to someone. Wherever you are right now, fear not. Ndikandikutaurira imwe yacho andani ndichazokupa example. It's a folklore ingano. Kunzi rimwe zuva matatya akanzi paroda kusarudzwa mambo. Zvikanzi no, mambo hazvinetsi, saka todi vanhu vakawanda macandidates akati one day vari kuda kutungamira datya guru rinenge chitonga matatya ese. Zvikanzi saka toita sei? Zvikano hapana problem. Pane ladder rakagadzikwa rine masteps anga akati rebei mitano yanga yakati ine magepu akati kure. Zvikanzi ipapa pachatoda kuita ndechekuti datya rinotanga kunosvika kumusoro kana kuti ukangobudirira kunosvika pamusoro kunogara pastep yepamusoro ndio uchatonga. Matatya akanga achida kutonga akati hai easy kungosvetuka chete ndokweduka. Kana datya svetu ari kukwira kukwidza svetu. Step number 1 ajamba almost ese. Step number 2 apinda kwadonha wamwe 2 3. Step number 3 kudonha manje akati one day akutadza kwenda because masteps amagepa anga achinda achikwira, magepa achikwira akuchaendeka manje. Ungona step number 4 akudonha mama adonha. Step number 5 kwatosara almost 3 radonha rimwe. Step number 6 rimwe radonha. Iko kufanira kuenda step number 10. Ndobva pangoita rimwe rakabva rarova step number 7, step number 8, step number 9, step number 10 ndobva ragara pamusoro. Saka ngano iyi inoti zvino ndobva atanga kuombera zvikanzi uyo wasvika sei, wapasvika sei pamusoro ipapo, zvaita sei. Vari kuedza kutaura, vari kuona manje ari kungocheuka datya, ari kucheuka ko asi kugona kutaura. What is happening? Zvikanzi mumwe wacho manje anga akatidzidzeni bva anonyora pasi akubvunza kuti how did you make it there, because mamwe ese adonha patanosvika kustep 6 papasina kana datya pamusoro ranga richienda pamusoro. Saka iye ndobva azonyora achipindura akati sorry I don't hear anything, nzeve dzangu dzakavhara. So ndosaka ndati muite zvekunyora because I can't hear, nzeve dzangu dzakavhara. Saka umwe akanga achizoanalyze maimba azoti alright zvaitika ndezvokuti paanojamba step achiendawo pamusoro akati one day mamwe anga akakomberedza airowa maoko maspectator ndo aitaura kuti pa2 amupinde, pa2 amusvike, pa2 uyo ninge apinde pa2. Achinosvika pa2 paya anotosvika ane mweya wekuti 2 haipfuurike. Ndo paidonhera ipapo. Uyonzi alright 3 wana buda pa2 pa3 hausvike. Achingodaro saka paaingonzwa vanhu vari kukuzirira masapota ari kutaura kuti 4 haipi hapfuurike. Wotoona mamwe akutotaura zvikanzi hakuna, hatina mambo gore rino, hatina iyi test haipasike, hazviite. But uyu ndokuramba achingojamba achina chinoziva kuti patoda kunosvika ndapamusoro. The fact yekuti datya iri risina nzeve dzekunzwa, harina kuziva kuti pari kutaurwa zvinhu zvinodiscourage. Saka rakaramba rakangoshingirira richijamba richienda richishingira. Nyamba chinodzorera vanhu pasi. Wambobva uine goal yakanaka, wambobva uine mission yakanaka, wambopinda even muukama hwacho uine ma-aims akanaka, wambopinda mubusiness racho uine kubata kwakanaka, kufunga kwakanaka. Chinodzorera pasi kuzonzwa mazwi anoita dismay. Fear not, regedza kutya. Usateerera mazwi ano anotaurwa ari muma social media. Munhu anogona kurara aine BP nhasi iyo pandiri kutotaura pana ari kundinzwa okutoti pamwe akuda kutorara but dziri kutoramba kuuya. Pamwe ipapa pavhangeri watozongoiteerera nokuti hauna zvimwe zvekuita, dzatoramba kuuya. Why? Because une mashoko awasangana nawo musocial media. Nyamba iwayo mashoko ayo ndakukudza kuti zvino zviri right here zvandiri kuita izvi kana kuti hazvisi. Unoziva kuti Mwari varivo vakakuassigna social media yanga isipo.
Rega ndikutaura kune vanhu vakawanda izvino wekuti chero relationship yemba make chai kana zvinhu zvaanoda kuita zvebusiness kungodai anoenda kunobvunza pasocial media, kungodai aenda kunobvunza nai vedu kana murume wangu achindida kana mukadzi wangu achindida nai unonyatsoona kuti kaupenyu kako. So if you are not very careful kutori nerimwe dhimoni riri kutevera kusocial media iyoyi yekuti iroro ukasarichenjerera unogona kutongerwa life yako yese nesocial media nevanhu vasina kukupa assignment. If you are not very careful, that demon will destroy your hopes, will destroy. Ndo rinokuita dismay yataura kuna Joshua. Apa hauchaitwa dismay nevanhu vari vaIsraeri vakagara pa, wakuitwa dismay nevanhu vari kuita zvekutaipa. VaIsraeri venguva ino vave kutaipa paWhatsApp, paFacebook, paInstagram, paTwitter. Rega ndikutaura kuti if God has said it will happen, it will happen. Everybody has been made unique. My fingerprint is not like your fingerprint. You can't be me no matter how much you try to be me, and I can't be you no matter how much I try to be you. So which means my course of life, you are not kurira kwandakakurira pamwe wakakurira iko kwasa hauna kuzoberekwa mfamily yandakaberekwa, pamwe wakaberekwa mfamily but hauna kuzodzidzawo kwandakadzidza iko, asi hauna kuzenga wagarawo kwandakagara, kwandakaswera hauna kuzenga waswera neni, mandakazopinda namo hauna kuzenga wapinda, pandakaroora hauna kuzenga waroora wandakaroora. Saka our lives can never be the same. And the way things are going to work out can never be the same. What I can simply do to you is give you advice when you come for advice, but I will never have a recipe for what you are going to become if it is not from God. Saka zvinoita maindi zvekuti takasiyana kudero, uchaona kuti umwe nemumwe is a pioneer in their own right. You are a pioneer. Zvauri kuda kuregedza, zvauri kuita zvanga zvakanaka izvi, zvawazonzwa vanhu vachitaura vachiti he zvazodaidai, zvauri kuda kuregedza zvanga zvakanaka zvauri kuita, ndiwe wega wanga uchazozviita. Hakuna munhu atori nenhoroondo yazvo, hakuna munhu atori nehistory yazvo, because akatomboedza pamwe kuzviita akakundikana nekuti haasiyewepo. Assignment iyoyo ndeyako. Kana assignment ikapuwa munhu kuti aiite, iye zvino izvi kune munhu ari kudzidza, pamwe ari kudzidza paUNISA. Kana assignment yake paUNISA ndikainyora inini kuno kudiri kuno kuDallas, ndoinyora pasi kuti zvakadai ndobva ndanoisubmita, ndobva ndatoti handini Chivaviro ndiri kuno ndasubmita assignment ndakawana makaipa nhingi, hairaidi zvokuti inini ndinogona handitomakirwe, bepa racho haritobatwe, because assignment haisi yangu, ine muridzi wayo. Ende muridzi wayo kana akufanira kutoisubmita anotoisa ari iye, nekuti ndiye akaitarirwa. Kune ma-assignments of life, things that visions, dreams that God has given us. And when he gives that, he makes it so unique zvokuti pawakakundikana iwewe ndikapapinda ndinopapfuura kana assignment iri yangu. Pandakakundikana inini ukapapinda iwewe kana iri assignment yako unopapfuura, because i assignment yako. Saka experience yangu inogona kungokupa advice, asi haigoni kukuudza kuti uchabudira kana kuti haubudiri. Ndo pari kutya vanhu vakawanda, and this is where a lot of people lose courage. Right now, you are almost giving up. You are almost giving up. You are almost because of fear. Regedza kutya. God is with you. When he says, he gives you an assignment, he makes a pledge, he makes a promise, and he says, be courageous and fear not. He means that. And that is what is going to happen in your life. I hope I have spoken to somebody in that opedza. So I hope I have encouraged somebody. Pauri papa, you have an assignment. And what God has given you is unique. Tinotoona kwauri uchita assignment yako zvasiyana nemabhuku emuchikora ekuzaza vakazonzi vari kushare textbook, vari kuti ye upenyu manje textbook umwe nomwe ane yake, and exercise book yacho umwe nomwe ane yake. Ingachero exam one unozononyora wakagara pako wega, mazuva nequarantine ukatogara 6 feet semagariro atinenge takaita ndakaona muno machiita magraduation munhu vanenge vagara mustadium 6 feet ma2 meters away from each other. Semagariro iwayo ndo mamiriro akaita ma-assignments atakapiwa naMwari. Usatya, usavhundutsirwa. As long as God has said it, it will happen in your life. If God says you shall prosper, you shall prosper. If God says you shall stay together, you will stay together. If God says you will win, you are going to win. If God says you will pass, you are going to pass. And know that the Lord who has assigned you and said it. I always say to people, ini hope dzangu ndikadzirota ndichiziva kuti ndadzirota ndiri inini Mwari vachindiudza kuti apa uchasvika. Most of the places that I have traveled to in this life so far are places that I have dreamt about. Most of the things that have happened in my life are things that I have dreamt about. Even when I sang the song yakanga ichiimbwa navanhu vakawanda yekuti tinoti Ebeneza nechi ndakaita kurota ine ndikarota ichionekwa navanhu vakawanda ma-millions of people, and it so happened exactly in the same manner that I have dreamt it. Saka ndine
shungu dzimwe dzandinoita so dzokuti kana Mwari vakangondipa chiroto ndinoti sika nacho ndoziva kuti chabva kudenga ndachinamatira ndisati ndarara kuti Mwari taura ineni, ende kana vataura neni ndikachipesuwa chiroto ichocho chinozadziswa paupenyu hwangu. And this is the kind of courage that I'm encouraging you to have. Do not be dismayed. Hakuna kudzorwa kumashure. Zvinhu zvawakatarwa naMwari kuzvibatike paupenyu. Assignment yako nerecipe yacho ndiwe wega shamwari, ndiwe wega. Iso hatitomuzvigona zvaunogona izvi, ende hatitomuzviita zvaunoita izvi. Chero tikada kuzvitraya hatibudire, ndo paunoona munhu achizongokoromoka nekuti akada kuteedzera mumwe. Assignment yako ndeyako, ende kana wapiwa chiroto naMwari, follow that vision. Do not fear. Ina anovhura madho ese ane zvinhu zvawakanga wakalokera ukati ndakuregedza izvi, zvino zvazoda enda ramba wakatsungirira uri ipapo chete, as long as vari Mwari vakataura zvinobuda, zvinhu zvako zvinoita. I hope I've spoken to a church. I hope I've spoken to somebody. Ndadopedza nyange yemasikata anasi. Fear not. Do not be dismayed. And do not be discouraged. Sadzosera mumashure nevasina kutuma. Chiro kakana zvimwe zvandataura, but bata ipapo. Usadzoserwa kumashure neasina kukutuma. Usadzoserwa kumashure neasina kukutuma. Ndichazvidzokorera ketatu sekutaura kwakaita shoko. Usadzoserwa kumashure neasina kukutuma. Ngandipedze nekudzokera pavhesi number 8 yandanda tichazodzoka pairi. Dzaita mbiri dzema be strong and courageous. Be strong and courageous. Verse number 8 ndobva yanoti, this book of the law shall not depart out of thy mouth. Bhuku iyi haichabudi pamuromo wako. Akapiwa recipe yekuti kana uchida kubvisa fear, kana uchida kuve courageous, kana uchida kudai pakati pemavhesi ecourage papangonokandwa vhesi yekuti bhuku iyi ngairege kubva pamuromo, kwete pahana, kwete mumusoro mupfungwa, but pamuromo. Kureva kuti secret yacho iri pamouth. What you say, the positive things that you utter. Kana pachitaurwa bhuku pari kutaurwa the word. The word is what should direct what you say. Ukanzwa uri kuneta, wobva wataura shoko raMwari, wobva unopindapo wobva unoti no, have I not commanded thee, be strong and be of good courage. Uri kutaura shoko. Ukanzwa zvamanikana woti, I shall not fear no evil, even though I walk through the valley of the shadow of death. Ukanzwa vavengi vakuwanda utaura kuti 1,000 shall come. Uchinyatsonzwa ukanzwa zvombo zvakugadziwa, wobva wataura kuti no weapon fashioned against me shall prosper. Keep the word pamuromo pako. Reply the enemy with word Jesu pakanga achivingwa na Satan. Unoziva kuti pega pakanga achivingwa na Satan aikota shoko. Ipapa pega panongokuratidza kuti kukunda zvinhu zvakadai, kuwana courage, kubvisa fear mulife yako, you need to have this word not live in your mouth. Ndosa waona vhesi yakazokandwa pakati pedzima courage. Kuda kungoudzwa kuti iyo courage yauri kudai, kana wakuida zvivindi zvako ngazvibve pamuromo. Handi waona kuti vanhu vachifamba pamwe taiti tichifamba kumusha kwedu kapfuura kunzvimbo dzine makuva kana chinoona kutanga kushaura karombo. Vakakora sika president ochikanzi nomwe auzowadza zvikanzi dzimbo dzese dzepresident ochipo munhu anodzimaster kana achipfuura panzvimbo yakaipa. Izvozvo zvokuti unotoziva kuti panapa pakaipa ndofana kushaura yako kwaive kubvisa fear. Saka what the Lord is saying is keep the word pamuromo pako, kwete uku apa. Let your mouth speak the word. What God has said must happen. Ndozvo unofana kuita. Ramba uchitaura zviri positive. Mundakamudza nezuro ataura kuti avakomana zvinoti azoparara nekorona, hanzi yadzoka muTexas kuti hanzi yakuti second outbreak. Ndikati imimi ndimuchaparara, isu hatiparari, tiri pano, ende shoko raMwari ndo richatichengeta. Toramba tichingotaura kuti tiri pano kusvika zuva kana Mwari vakatara kuti ndo ichanditora kundiendesa kumusoro inonzi corona, ndo inenge ichitori time yacho. Otherwise it will not happen. If God has not assigned it to happen, it will not happen. Kana vati nguva yangu yakwana, ndaparidza zvakwana, zvandakuitira ipa, zvandakuimbira zvakwana, saka ndakunza inonzi corona kuti uye kumusha. Paul vataura kuti iko kutofa kwacho it's a gain. We go there. So I don't fear dying of corona. No, I don't fear, because when I die, if I die of the disease, I'm going there, because this is what the Lord has promised. This is what the Lord has said. Saka whether ndararama chiripo kana chisipo chirwere, my mouth inofana kuramba yakazara zvinhu zviri positive. Speak this word. By his stripes we are healed. Isaiah 53 verse 4 and 5.
panenge pakunzwa chirwere muviri hausikuita zvakanaka, but Mwari wedhi renyu rakati nemavanga enyu takaporeswa. Vana David makamira navo, vana Joseph makamira navo, vana Hannah makamira, vana Jacob makamira, hamukatadze kumira neni. This is the word that you must keep on your mouth if you want to drive fear out of your life. I hope I've ministered to someone. Whatever you're going through right now, don't give up. Don't be discouraged. Don't fear. Don't be dismayed. Keep going, and it shall be well with you. If God has assigned you to do it, only God can take you out of that assignment. And we serve a God whom, when He gives an assignment, He also equips you for that assignment. He covers you, He protects you. Whatever setbacks that you may be facing right now could be a way of communication that God is giving to you, could be a way that God has actually set out for you. Kune mamwe makomba awakagadzirirwa auchapinda maari. Kune mamajera awakagadzirirwa auchapinda maari. Asi hazvikutadzise assignment yekuve prime minister. Joseph wangu. Mwari vatitire zvakanaka. Shall we pray? Father, in the name of Jesus, I pray for the presence of the Holy Spirit upon everybody who is listening right now and watching. Place upon our hearts that spirit of courage, so that we may not be dismayed by what this world will do. If you have given us assignments and taken us to places, we know you shall sustain us even in those places. I pray, mighty God, as I stretch my hand right now, whosoever was being overtaken by fear, place your Holy Spirit inside their hearts and let them gain the courage once again. Place your word upon their mouths. Let them begin to speak positively again. Place your healing grace even upon their bodies. Let them begin to feel the presence of your blood that heals every sickness and disease, every infirmity. I pray, mighty God, that you release a spirit. You have not given us a spirit of fear, but a spirit of sound mind. We want that sound mind even when we are disturbed by what is going on around our lives, even in this world. I pray, mighty God, that you release that spirit upon us so that we are able to overcome our fears and move on and push on by your grace that was given to us on the cross by our Lord Jesus Christ. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Shakumbira kuti ungotendawo Mwari patenge tapedza, ingopinda patime yauchangokumbirawo Mwari in prayer uri wega. Ngoti Mwari, I want to pray. As soon as you finish listening to this, just give yourself 3 to 5 minutes of prayer. Ngoti Mwari, visai kuchika mandiri, so that I can be able to push with whatever you have given upon my life, the assignments that you have given upon my life. Visai kuchika kwese mandiri. As usual, our WhatsApp platform number 0027 7891 99381. That's a South African number. Ichanyorwa zvekare pamacomments ipapa namukoma Tinashe. Thank you so much. Mukoma Tinashe from our technical team is going to be writing the number 0027 7891 99381 for any prayer requests. Kana kuti une zvimwe zvinhu zvaurumbofunga kuti akumana ndiri kungotya kani munhu waMwari zvachada kundinamata ndiri ndega ngatimbobatsiranai kunamata, just go on that platform, or even to come inbox where you got this message on this Facebook platform. Just go inbox and then we'll be able to talk to you and we'll be able to pray with you. May God bless you. Have a week that is full of courage. Go and revisit every area yaunga wakuda kudzokera kumashure. Go and revisit every area yaunga wakuda kuti izvi ndakuzviregedza ndakuzvisiya, but uchinyatsonzwa nechemweya mako kuti ndiMwari vakandipa chinhu ichi. Mwari ngavatiitire zvakanaka. May God bless you. Usavhunduke, usatye. Mwari vanewe.